paka. Mondoro Ngezi village 4 yes Mulota Tef Ndoku ni nyaya muri Zimbabwe. Chiri kuti tani cha kumondoro Ngezi. Nyaya ndiri kutaura muri Zimbabwe inyaya kuti izo. Muri Zimbabwe kana tichiketa kurarama ngati menyika ino. Varume nevakadzi ngati wirirane sekudanana kwatikaita. Zvigova zvakanaka nekuti murume nemukadzi muzogara mese. Mapfimbana ndokubva madanana. Kudanana kwamakaita zvinoreva rudo rokuti makuchigara mese. Imwe muri neimwe muri kureva kuti muri yekumba kwemukadzi nemuri yekumba kwemurume makagara pasi mukatoita zvakatoitwa zvakaunganidza vanhu nevatorwa vakaungana vakupemberera vachitaura nyaya iyi. Murume wandiri kugara taura uyu ane mukadzi nevana vake. Zvakaitika ndezvekuti muri yeZimbabwe murume wandiri kutaura ane makore kwata 36 years makore andisina kukwanisa kuwana makore emukadzi nevanhu vari kugara navo. Murume uyu mukadzi akatora dola achiti ari kuenda kuchigayo kunogaisa. Okay. Murume achibva aenda kubhawa. Aenda kubhawa ndofunga mari yakashota madiriro aida kuita mukati medumba ari mukati mekudhakwa. Ndokubva adzoka. Achidzoka pamba achibva aona mukadzi aenda kuchigayo. Ndokubva aenda pachigayo pano kumukadzi ikoko. Akawanika mukadzi asati agaisa zvikanzi ndikuda dola iroro zvishigayo imbusiya. Ndoda kurishandisa. Zvikanzi ndoita sei ndokutaka kunetsana vari ipapo kusvikira pachigayo vanzi ibvai panapa endai yenyu makukonzera nyonga uyezve chimiro chinozvitarisa vanhu zviri kuitika panapa hazviiti achibva aenda kumba. Muri yeZimbabwe achibva asvika kumba. Asvika kumba akabva rova mukadzi nesando mumusoro. Mukadzi achibva afa. Mukadzi afa kudaro ndokutora mushongo wechibage unoiswa muchibage uyayo ndokubva aisa mumuromo memukadzi ndokuchimhanya panext door kunoti vediwe ndimhanye mundibatsirewo mukadzi wangu wamapoiseni. Vanhu vachimhanya paya munhu achiendesa kuchipatara kunotariswa kudaiso kuri kuona kuti ipoiseni yauraya munhu. Kutaura kuno kwatuta murume uyu akabatwa ari mumaoko emapurisa. Ko muri kuti murume akarova mudzimai nesando. Ichokwadi. Akatora mushonga unoshandiswa muchibage achibvaisa muromo mudzimai. Aisa muromo mudzimai. Ndobva amhanya panext door. Tamangani kuno mutitandize. Ndibatsirewo. Mukazi wangu wamumangwara. Wona pamuromo. Mushonga imwe chiri pamuromo. Vakazoziva sei kuti mudzimai uyu pane zvaitwa nemurume. Akatakurwa akaendeswa kuchipatara. Mwana mudiki manje ndiye akazoudza vanhu kamwana kadiki chikanzi baba ndorarwa mama nechisimbi musoro. Ndikubude wakaita nyaya. So murume ari mumaoko emapurisa akasungwa. Mudzimai akafa. Nematambudziko. Asi akafira dola ranga aramba kupa murume. Aiwa atombopa mukadzi akanzi enda kuchigayo. Chikafu chinozosvikwa pamba kubva kubhawa kutevera mukadzi kuchigayo kuti hunza dola iroro. Mukadzi wofunga kuti inini nevana nemi zvekare mukabva kubhawa munoda kuzodya chikafu. Ndikupai dola muende kudoro. Baba chevo. So vari pachigayo apa mudzimai akaramba nedola. Hana kukwanisa kugaisa. Ndobva atozonzi chibvai pano. Muri kuita rusha. Muri kunetsana. Vachibva vaenda kumba. Asina kugaisa. Asina kupa murume dola. Vachibva vasvika kumba ikoko. Achibva rova mukadzi nesando. So dai mwana asina kutaura kuti baba varova mama nechisimbi. Ipapo pamwe nyaya itogona kupera chingwenzi mukadzi wamapoison. But munhu kana afira kumba obvious inotwa postmortem. Zvaingozobuda but paizoita kakunetsanisa kuti vazive kuti saka akarova mukadzi nesando ndiani kana kuti iye iwana mukadzi mukana wokutiza. But apa mwana akabva atiudza kuti aiwa baba ndovarova mama nechisimbi mumusoro. Zvakaoma. Mondoro Ngezi. So mudzimai akavigwa here? Asati avigwa. Veukama vari kuti kudini? Yatotanga nyaya mukoma kepiwo. Pachivanhu chedu unovaziva vanhu kuti kana wauraya mwana wevanhu chii chichazoitika. So nyaya ndiri kutaura yakaitika iyo kuMondoro Ngezi pavillage 4 Mulota Tefo pane murume uyo anditika. Saka iyi nyaya tiri kutaura ndeyekuti izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita akunomira zvakanaka nerufu. Vakatarisana nehama dzemukadzi kuti pachatangwa nyaya iyi panoda kuendeswa shoko kumba kwemukadzi uyo kuti vazive kuti munhu akaita sei akafa kuno. Muchivasisa zvakare kuti akafa nei. Pakaipa Zimbabwe chinosowisa chekuMondoro Ngezi machinzwa munoti kudini nacho. 0713938538 0713938538. Yanga chitaurwa kana Mano Kuchurani Makaza kuti murume uyo wekuMondoro Ngezi baba Isabel haatore zvinodhaka here. Zvinogona kudaro mukoma kibi because apa itobva kubhawaka. Atinoti mari yamwe yapera. Rega ndidzokere ndichura yekumba.
chokwadi baba chaiwo apo ndio mari yawapa mudzimai kuti aende kuchigayo anogayisa ukwanisa kuti ozodya kana wabva kupi kubhawa ikoko kazhinji kacho mukoma KB asiri angatomba futi mukadzi pamwe mukadzi angatoita musika wake itoriye musikadzi futi atoita mari icho kuti awane mari iyo. Okay, regai timbonzwa nawo tiri kudzoka manje yabulati yamakutu ndiyo kanyumba yano yamhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ndawe zatogo pana 10:30 lekesani kati vemfeso muntu ndiwatonga pabodzi na Nambia. Tinotenda Zimbabwe nokuramba makabata pachimuti 10 minutes to 11 papa Isabel warimo mu studio para chinango chiri kushoka nenge moto chamungafuna kuti chifike kakufamilia yedziko la Zimbabwe. Icho kwa diburi ya Zimbabwe ndiri mukati bekupfapfadza nekutsudzira tiri kuitika matima nawose nyika ino wamukaseko tafatwa chakandina kila chimuti wakabata bosi Ricky Ross vanomuti Silas Mosi ndikombi driver muri ya Zimbabwe bana chimuti papo wamukaseko bosi Tuza Copacabana manager hapo kabana chimuti papo wamukaseko madzibaba Danford Chari constable Gwenda pa airport Desire Daniel Chukukwa akabana chimuti ari pachibosha ipapo wamukaseko madzibaba Danford Chari chimuti wakabata mukomba wangu kana kuti utungamiri hopamusoro vakabata chimuti director Charles Munganasa vakabata chimuti wamukaseko director Open Chekai vakabata chimuti constable Forish pamochete chindoti iye akabata chimuti wamukaseko boss zvemunyati chimuti wakabata kwanza ndichisiye paka Harare chamu Harare chiri kuti tani andizivi muzukuru chichaitika kule ukaona sekuru mama wako vakutura bebe kuti ndaremerwa ndozviziva ndaremerwa ine handiremerwa nekuti ine handitorina kanonzi kahafukiki kai handitorina kana kahafukiki kacho turai mutoro kuZimbabwe yamirira ndibatsireiwo pakuremerwa Zimbabwe pane kombi okay. yakarejestwa zita rakanyorwa pafront kunzi zvakati zvaikarejestwa because makombi vane mazita avakarejestwa nawo kunzi mukaiona iyi zviri pamutemo ndobva yarejestwa nezita rachona iro yazechidaro ndobva panyorwa manhamba kumberi manhamba aya ndeyechiratidzo chokuti kombi mukasangana naye hakuna imwe nenhamba yakadaro. Okay, so nhamba tinayo yekombi iyi kombi inotakura city Mbare kombi yakabuda mukati medhorobha ichienda kuMbare vanhu vakatakura zvikanzi 50 cents kunosvika kuMbare vanhu vakamhanya vakapinda nokuti vanzwa mutengo vapinda mukati mekombi zvikanzi right wabereki ndiconductor kombi yasumuka right conductor akuda zvinhu zvake mari yake but regai ndikuzivisei ndakuudzai kuti kombi ikuita 50 cents ukandipa $20 ndekwako hapana change ukandipa $100 hapana change ukandipa $1 hapana change ukandipa isikasvike 50 cents uri muyedzo mari yangu inokwana saka ndikuda mari yangu panapa vanhu vabatanidza mari kwakuda kuramba zvakare mabatanidzire mune munhu ngaisichi mari yake so vanhu vafamba zvikanzi right luggage wabereki chawakabata chese chisiri iwewe chiri kudiwa mari mukoba KB kune zvinodyira huku zviya kamike kuti ukabata so zvinomwira mvura huku vakwaramba kanonzi kadizve kanomwira ingwari drinker iko kaikachonzi kakapatare anisenogume zvikanzi vatakabata maoko saka pakazosvika mumwe murume akati but naiwe mukomana matauriro ese auri kuita aya uri kuzviziva here kuti vabereki ndiro basa rako dai vanga vasina kupinda munomu dai uchiri wakamira patakuona wakamira nokuti haufambi ende newe utambiri kuchibva kwatsemwe mukomana azidaira zvikanzi maitiro achona zvikanzi baba akataka kutaura vane bhodhombe inenge yamwiso akabva vhunduka so kwakazodarika udaira umwe anonzi anenge bhosho wechidiki baba zvikanzi right ndo pachaperera shungu dzangu iwewe nhasi ndokuita mudzimai ndiri kuita mudzimai apo kombi iri kufamba munhu wabereki imomo kombi iyi yakazosvika paMbare pane service station uchibva pagate repolice pane service station iripo ipapo iyo inova iri opposite nemusika munyowani kana kuti nekanzoro right mukomana uya ari pasi upi adzika
anga akatobatawo chisagabheki uyo okuvimbiswa da kuti mdzimai akatobatawo kasagabheki kane muchero mukati kwanze nekamuchero kari mukati mama kanoda kubhadhara nhasi toda kukuita mudzimai ndiye uyo abvisa zvipfeko kutaka kuteera chitenderera mukomana nhasi toda kuita mudzimai nhasi toda kuita ndiri kukumbira mhuri yezimbabwe vanhu vamavhenda vanotengesa vari paservice station iri opposite nemusika munyowani unotengesa zvinhu zvevarimi zvamakaona musi wefriday kumapasi 12 masikati nekombi iyoyo yakanyorwa zvatinofanira kuendesa kana kumapurisa kuti vaone kuti vabereki vari kushungurudzwa sei. Asi munhu aita izvi ndikondakta nguva yakaenda kuzamani kuti vakuda buritsa mafoni kwanzi muda kuita sei driver kwakuchifambisa mota kubva panga pakamira munhu driver haana kutsiura kondakta chaakagona kuita kumuvha nekombi yake kubva pari kutendererwa nemukomana uyu akaburitsa kutezo kwakavanzika achiti nhasi ndokuita mukadzi nhasi kumukomana iye uyu angachida kuitwa mukadzi ari kutiza ari kutenderera uka ari kutenderera akabata chisage chake mukoma KB. So ndichitaura nevamwe vanhu mukoma KB vanotaura vachiti ivo hatizivi kuti tingabatsirika sei nenyaya yekuti driver pachake ane zvaakabata zvekuti kana akasvika kumuridzi wemotokari anonzi kana uchida basa rekudriver unei. Kana mudriver wamurodi zvakare anokwanisa kubvunzwa kunzi une here zvatinoda pamutemo. Maconductors vanofanira kunge ari munhu akaita sei kana kuti ane maqualifications akaita sei ekugona kutaura nevabereki. Nekuti taane madambudziko rokuti tine vamwe vanhu tinotoziva kuti kuchechi vakamira vakaparidza shoko vanhu vanotadza kuti vana vajesu vakudzika pasi but murume iye yanga baba vemumba chavo mukamuona akabata dhore kombi ari pakombi baba imhosva yaakaita kai uyu nyakuda kuitwa mudzimai akaendere kunoripota kumapurisa right. Mukomana uyu angane vanhu vaiperekedza asi aine vaperekedza vanhu vanoperekedza achitaura nesu kusanganisira nevamwe vanhu ari kuti handisati ndaenda kumapurisa nokuti inini pandakauya apa ndine kwenanga ndichibva ndine vanhu vandiri kuperekedza ndisiri mugari wemuharare but zvese ndinazvo. Saka chandakatya ndechekuti zuva iri kwanzi ndakafamba ndisina chitupa ndakafunga kuti ndikasvika kumapurisa kunozodiwa chitupa but vamunhu vakagara navo pasi nevanga vari mukombi ndo vari kuti kuenda kwai kupolisi nekusaenda kwai kuparisi but vari kuti vakugadzira kuenda kupolisi nokuti akazosvika maoko evamwe vanhu but zvinhu zvakafanira nezvizvi zvinofanira kuti zviite sei nokuti nevamwe vanga vari mukombi vari kuti zita rekombi manumber plates nezvayakanyorwa nadriver wacho naye kondakta wacho vese tinovaziva but iri kombi yakanyorwa zvakati nezvakati iri kombi inoita city mbari. Izvi zvakazoitira paservice station iri opposite pambari pamusika iri opposite nemusika musva unotengesa zvevarimi. Baba Isabel zvese zvamaita nokutaura pakasimuka kombi mutauni ichisvika kumbare munofunga kuti murume uyu kuti kondakta uyu anga ari right zvaiita hatizivi mukoma KB nokuti kana akati iye ukandipa $20 zvavharana ukandipa $10 zvavharana handiti chese chawakabata lageji yese bhadhara zvisirizvo zvaakataurana nevabereki vasati vakwira mukombi but yake mari anoigona ari kuiziva uyezve driver haasi kumubvisa padhoo apa aitoziva kuti munhu wangu haasutese 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748 vanoziva mutemo tibatsirei chii chinofanirwa kakuitwa nevabereki kana kuti murume uyu aidzinganiswa nakondakta achinzoda kukuita mudzimai pamberi pavanhu vakadzi kutarisa pasi kuzama kuita sei kuti nevakomana panapa toitawo sei nezviri kuitika izvi. Tsudzirai Baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino munoziva mburi yeZimbabwe tinenge takachibata kuti dzve wamukaseko sekuru wangu Joseph Sabo vakabata chimuti vari paEast V ipapo chimuti wakabata kuti dzve wamukaseko Hillary chimuti wakabata Timothy Mpopeli haripo paUK zvake Terence Bobo main actor Baba Jayden wamukaseko Israel Tembo Van Gogh akabata chimuti ipapo wamukaseko Mainosa chimuti wakabata variseko Baba Nosa Messi Mafumo chimuti wakabata Vivienne Vuchete ari pachuru fama apa chimuti akabata murume anosenza kukanziro kwanza handichisiyei chimuti ndakachibata kuti dzve
paka. Mapindira papi. Harare. Budiriro. 1. Next door we Glenview. Patishagarika. Right. Ndakamutaura patishagarika ninyewe baba vaya. Vemukadzi kunze murume wako ari kurere. Iko zvino zvipa next door pashona. Okay. Paita nyaya yekuti kune murume anogara nemukadzi wake. Achigara nemukadzi wake, mukadzi uyu murume anoti mukadzi anoti murume wangu ane mari yakabvisa uso. Ikuratidza kuti murume wangu. Saka mukati menzvimbo yavanogara muno mumwe mukadzi akazvitakura ane pamuviri anoenda kundari kana kuti kumashabhini achimwa doro ari pamuviri but aine murume wake. Okay. So zvakaitika ndezvokuti mukadzi ane murume wake uyu akaroorwa uyu akaona kuti pese panotsvaka anongoona mukadzi uyu mukadzi ane pamuviri wewe aine murume wake anobvunza murume wake kuti kune mukadzi munenge muchiita sei chero ndikateera kushabhini kwamunenge muri ndinokuonai makagara nemukadzi uyu. Chii chiri kumboitika? Haiwa chichi kusvikira mumwe munhu ane shabhini ati kuno kukumafura mhepo amufanira kubvunza izvo kana muchinge mateera kuno kwaka kumafura mhepo musabvunza. Okay. Kusvikira vaona kuti mameseji nezviri kuitika zvinhu zvakaoma. Zvei zvakaoma. Vanhu vari kudanana. Vari kuwirirana. Vari kuwirirana. Vari kufambidzana. Vari kufambidzana. Amai vakazvitakura vaya nemurume wemudzimai. Mudzimai oyo. Zvadaro amai avo vakazofamba kuenda pamba pemukadzi uyu. Vachinotsvaga mukadzi uyu kuda kumubvunza kuti washinga here kuda kundishuvisa kumba kwangu nemurume wangu iwe une imba yako. Vachinosvika pamba paipai wanike mukadzi uyu ahapo dhuma nemurume wani wemudzimai uya akazvitakura uya. Saka vakadzi kazhinji vanozarirwa vaingofemera pamusoro ndikubvunza amai papa zvikanzi chii amai ndiri kuona senge makatsamwa zvikanzi ndanga ndichida amai ava vanogara mudhoo iri kana kuti hama yavo zvikanzi no ndiri kuona pane vanhu handei pasaidhi zvikanzi ndine murume wamai ava zvikanzi no kumbe kwangu handisi kugadzikana kana muchiti madzimai wenyu mafambiro ari kuita nemurume wangu hazvina kunaka kwese kumadoro nekwanenge vanenge vari mukadzi wangu zvikanzi imimi ndotokuzivai nemurume uya murume wenyu ndinomuziva zvakare ndanga ndichitori murodhi kuuya kumba kwenyu ndakapazuva pega pega vanofonirana 17 calls kana vasati vaonana nemukadzi dzavanofonerana saka ndakandirimudzira kupi kuzoya kumba kwenyu ikoko zvikanzi alright mukadzi achienda kumba haana kutaura kuti ndamoenda kuya murume achibva azofonirwa nemurume womukadzi uya kunzi shamari iwewe uri kupi zvikanzi ndiri kuchimarimani. Okay. Asi murume pakazoenda kusenda kasvika achinzi vabuda izvo zvaenda kupi vaenda kubasa kanzi vakaditi havapo right vakazosangana vachibva vaita noise. Ndiani nani vakazosangana? Right, murume akazobva uya pamba murume wokutorerwa mudzimai newokutora mudzimai community chibva yaungana. So varumewo nevagari vemunzvimbo vanga vaine dambudziko rekuti waiwo murume uyo achiregera mukadzi achienda kubawa apa akazvitakura 1 2 murume uyo akasvika kuthreatena murume ari kunzi iye ari kudana nemunhu zvikanzi shamari kudana nemukadzi wangu bvunza zvandakamboita kune umwe mukadzi wandakasiyana naye unobuda wenye. Okay. Ndiri kuda mombe kana kuti 300 years yanofanira kundibhadhara yokuti ukambodana nemukadzi wangu. Right, vamwe vakadzi vanga vari munzvimbo vakatanga kuti komana sei izvi zvichiitika izvi ngatimbofonerewo mukadzi wetu mubvunze kuti murume wokwauya kuno nezvaari kutaura iwewe wanga wachibvuma mwe munhu uchiziva kuti une murume. Mukadzi anotora mashoko ekuti mari anoda ndei inini kumba kwedu akabvisa $40. mudzimai woku akazvitakura uya anoenda kubawa ndiye ari kupindura vanhu kuti aiwa mari ari kuda ndei kwedu isusu akusati wambobvisa mari wabvisa $40 chayo tsvakirai kuno mari anoda ndei amaiwo vaiva vekunziso murume wenyu no ndakumusota. Okay. Manje ndikupai time anenge akubuda honye vakuti inini murume wangu obhadharere but kubhadhara kwacho inini kumba kweduwo inini andisati ndapedza kuroorwa murume wangu utaka kunobhadharere kugirlfriend yekuti abatwa nenyaya kumba kwedu asati apedza kuroora
toita semhuri yezimbabwe izvo zvikutaura kuti kwata mhuri yezimbabwe kusvika nhasi kuseni yake chingori yowe unobuda honye. So kutaura kure kwatiri kuita muri boye atiri muchibage vari kukomba asi kuziva kuti akationa kana nhunzi yomumhara. Mukufamba kwedu tiri maziyaiti tiri matikitifa tiri maziyaiti tiri matikitifa Mukufamba kwedu tiri maziyaiti tiri matikitifa tiri maziyaiti tiri matikitifa baba kufamba kwedu tiri maziyaiti tiri matikitifa tiri maziyaiti tiri matikitifa. Awenza nyaya kuNational FM ndiani? mukadzi ane murume ari kunzi abhadhari ndevavakidzani vemunzvimbo vavakidzani madzimai ari kupa. Uyu mudzimai akazvitakura ari kuenda kubhawa ane pamuviri ari kufambidzana nemumwe murume iye ane murume kumba ari kuti ari kuda kubhadharwa chi iye akabvisa $40 vava nenguva yakareba sei vachigara vese nemurume wake. chatiri kuona nechekuti pane pamuviri pakura panogona pamusoro kuma 7-8 months. Okay, havana mumwe mwana kusera kuna mwana. okay ivavo pane 8 months ndo pari kuenda kubhawa ipapo. so kana akabvisa $40 kumba ndo zvinokupa here pasipoti yokuti uite gumbamubagumbo panze kutoenda kubhawa murume wako asipo ari kubasa. wadi kungoramba murume wacho. endeni Zimbabwe kunyangwe akabvisa 10 cents kunyangwe magara mese mari isati yaenda unokwanisa here kumbobuda uchienda kuna vamwe varume nekuti mari haisati yaenda asi muchiti makadanana 0713938538 0713938538 kana 0789600748. vavakidzani mudiriro neGladview umwe yakambonzizo tombokupa magundadzi ndonguva yacho yekumbosanosota murume kuti abude apo yakagara masaidi 20 minutes past 11 mablateni apindira mustudio. Lekizani kati ve munango ali pantedwe. Alo chimuti. Alo zirisei kanyemba. Zirisei. Andri boriseko bozho. Bo mukoma wangu tiri kutaura nani ari kupi? Apa uri kutaura nini ndiri kunokupe nalonga handisi kuda kutaura zita rangu noti ndine zvandiri kuda kutotaurawo paredhiyo zvinoitika kuno kupe nalonga. Okay. Zvakaitwa uyo akanga akwira kombi uyo aifanhonga angaende kumapurisa andiripota nyaya yake. Andoripota then mapurisa akomana ekukwidzira mabhurugwa nebhurugwa risi rudonha riine bhanda otanga oita basa. Then after ichocho ndapedza ndiri kutaurawo changu chiri kuitika kuno kupena longa. Usataure mazita? Handitauri zita rangu ba kuno chiri kuitika kupena longa ngechoti pane kubva pa main road kuenda kudzienda kuLiverpool kune magombiro ari kufamba usiku zvokuti anhu akutotya kana kutofamba. Magombiro? Chii chinonzi magombiro? Magombiro akomana anoti kana wakubvawo basa anokuti tipe zvawashanda. Zvaitika kwenguva yakareba sei? Zvaane time. Pane here vakambotorerwa zvinhu zvavo zvavanenge vanazvo? Aripo akatotorerwa anhu azhinji ari kutotema. Vakaenda here kunoripota kumapurisa vanhu ivo vakatorerwa? Akaenda but hapana kana action iri kutorwa. Hapana action iri kutorwa? Mati kubva papi kusvika papi? Kubva apo paPenalonga pamashopu pafilling station kuenda kuroad iri kuenda kuCordon kuLiverpool ndo pari kubatwa magombiro ndo pari kubatwa anhu nemagombiro ipo pa 2 days dzakatodarika idzi pane masista edu anoshandawo usiku akatonga atoripa ma1 futi atozitipei mari yemamashanda akatotorerwa $7 yanga ashanda. Saka takukumbirawo kuti pamboitwa operation yakomana ana mukoma enda anokwidzira mabhurugwa aya risi rudonha kuti amboita operation kuti manhero aya ambonga achifambawo echionawo kuti anhu takagara zvakanaka here nokuti Zimbabwe iri free hatifanhi kunga tichidzinyirirwa ba. Ichokwadi ichocho. Hatifanhi kunga tichidzinyirirwa kufamba manheru. Odati mukoma wangu ndinokumbira kuti kana tichinge tapedza basa ndiri kamugondifonera panhamba yangu. Alright, ndokufonera iyi. Tinotenda mukoma wangu. Alright.
tinotenda maita basa, okay? Ndo basa reredio ka. Ichokwadi. Musi Friday 13 February 2026 tinenge tichipemberera ka World Radio Day. Pemberera. Kurangaridza Zimbabwe mabasa anobatwa akanaka newairesi. Eka. To inform, yes, to educate, yes, to entertain. Zvese zvinotwa So, mukoma ava nyaya yavo tichabataka mutauriri wekupi Manicaland. Tivaudze kuti ndo dambudziko riri kusanganaka nevanhu, so that vanoita se vanomhanya kuisa vanhu panzvimbo iyoyo pari kunzwi pari kubatwa vanhu kungunzu. Ende chakanakira vanhu ipapa vanotovaziva vanhu ivavo kuti nhengi da nhengi. Ishokwadi. But ivo mapurisa vanokwanisa kukubatsira kuti neimwe nzira tinoziva kuti munhu uchika kubuda pachena shandisa inzira ishi totsvagatega vakomana vachona ndokusaka vakaenda kuchikoro zecharapi. Yes. Havana kutora ndoripa navo vati 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748. Tiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu tinzwe kuti munoti kudini kune ichi chekumhondorongezi pabodzi kanachamuharare. Titendereka timbopinda muchitoro nevasawira vedu H Solutions. Tibeta brand my phone painda kachibata paka Zimbabwe ndiche Zimbabwe regai ndivonango chibatanisa kubindura panonzi pazvakwana farm regai ndidaro ndopa nzvimbo pakawanikwa nezuro vamwene nemurora. Kana ndichiti amwene nemurora ndiri kureva kuti amai vemurume nemukadzi wemwana, varume vavo vese vanoenda kumabasa, vakawanikwa vaine zvikomba muimba imwe chete vachita bonde. Pullman selector amwene amai vemurume nemudzimai wemwana waamai ava ndokupinda imba imwe chete nezvikomba. Nhasi kuseni patomboita noise kuti vakuru aiwa hakuna chinhu chakadaro zvokuti amai vanopinda mumba nechikomba vachiona kuti muroora uyu mukadzi wemwana wangu, torawo chako chikomba, vamwe pamubhedha vamwe pasi vachiita cheupombwe vakazvivharira imomo. Beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemenio varoye havana piro mumba iwe baba bati but hakuna mwini wakada ayo hakuna mwini wakada ayo ukaona munhu akuita mwana anozororwa urora mukadzi asi kuti madhimoni anosangana madhimoni ka ndikada kuudze tikafamba panapa kana ndine mweya wechifambi masanganira ndira nomwe mukadzi kwatiri kuenda tisati taura tese tikangotarisana so tinoudzana kuti isusu tofana kunge anohakana madhimoni anohakana madhimoni anohakana kungotaka kuti uyo ndiye wanofana kungoda uyo iye ariko kungotasana nemaziva kuti utichonyera kudayo amusivade baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndine bwana munhu wanoda kupa sando mukoma Cape right murume uyu the Deputy Director Administration Officer of the President and the Cabinet OPC right vari papi pamuno mutapa vakabada chimuti aiwa murume uyu anonzi iye Innocent Muchenjekwa aiwa neofisi yepamusoro iyo vanhu vabatira anenge akaita chimuti anenge ari tiye kachibata chimuti chakubhindura icho imba yakapindwa nemuroora ane chikomba navamwene vane chikomba imba yani vakapinda muneutral baba neutral zone neutral venue vakangopinda neutral venue vakangopinda zva mukitchen Butter Stadium vamwene vari kugara nemuroora wopamba here kana kuti muroora ari kumba kwake vanotogara vese ndio ipapo okay vese ndio ipapo vanotogara pachivanze chimwe chete so murume wavamwene nemwana wavo vese vanoenda kubasa vanga vasipo vese ende zvakaitika kuma 7 dzemanheru nezuro 7 dzemanheru vakazobatwa nani vanhu ndio vakazobata izvo iko zvinozvo varume vacho vanga vasvika ende varume vaitozokutonzi sungai varume vanhu kuti vanogona kukuwadza vanhu right zvikomba izvi ndezvemunharaunda ndezvemukomboni imomo kana kuti zvinotozikanwa wani ndechemukomboni wana chisi chemukomboni
Hey, saka vamweni nemuroora vari kuti kudini? Aiwa iko zvinozikana vari mukona manje nyaya inonisa kuzoti vachataura zvipi nekuti chaputika chabvondoka. So kana nyaya yakushedzerwa vamwe vakuru tonofanira kuti vagare pasi nevanhu ava nekuti vanhu vari munzvimbo vari pafamba paroshedzera kuti vanhu ava vaifanira kuti vabviswe pano. Unhu hwavo chaivo hauna kumbonaka. Dai vasanga kuti mukadzi wekokati nemukadzi wekakati vaita zvikumba zvavo kwete kuti vamwene nemuroora imba imwe chete. Ko amai nemwana wavo vachitsarisana sei? Ndizvozvo. Hey, asi vanhu vepapurazi apa vagara vachizoona ndosaka vakazoti regeti vabate. Baba pati hakuna chinhu chinoita chisingaonekwe nevanhu. Ukaona vanhu vakuzokubatai vanhu kashoma kuita zvokujuma. Yes. Aiwa vanenge vachikutsvaga vachida kuona kuti zvakamira sei. Ya pakaipa. Regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini. Mati kudini kone icho chekubhindura. Icho kwadi muri yeZimbabwe nditendere mukati mekureva ndiri mukati mekureva nokupfapfadza zviri kuitika matima nawo senyika ino. Zimbabwe rekandichevetera ndichiti izvo nhasi zvandakabata muri yeZimbabwe nezuro ndakasiyira parodhi ndati ndakasiyira pamugwagwa nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuchinhoi ini vanhu vanogara mukati menzvimbo dzakafanana nekuna kwedzikana kenzamba asi nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kuti izvo amai vane mwanakomana wavo vakaroora mukadzi aroora mukadzi kudaro vaishevedzera kuti muroora vamudi kana patsvaira vachiera vachitsvaira kudaro uyezve kana muroora akawacha vaigona kudzokorora hembe kuwacha zvakare zvavabika vaidya apo nevapo vachibva vazoenda kunotora umwe mwanasikana wavakasvika vachingoti mwanakomana wavo mwanangu kubva nhasi wane barika zvokuti ndiwakamukanda shoko zvokuti unoreva unizvokareva kwaari aiwa izvi zvaitwa neni ndati wane vakadzi vaviri barika rako uyu mukadzi uyu ndiye umwe wacho uyu mwagara unai ndiye mukuru handisi kuramba kuvachinjeresa kuti mukuru ndeupi agara aripo mukuru asi nyaya iripo ndeyekuti mwanangu unoziva chitsva kana uchangosvika kudai kunyangwe motokari chaichayo inofarira kuti vakare chikonzero changosvika zvandiri kukudza ndezvekuti izvo panguva ino svondo rekutanga rese uchapedza uri kumba kwemukadzi mutsviki. Asi kana wapedza kudaro wochizotanga zvako kuwapa maduties kana wati mazuva maviri kana ari matatu aiwa but pari zvino semukadzi mutsva ndo zvandiri kutaura. Okay. Icho kwadi zvakaitika seizvozvo mwana ndiye mwanakomana akubvunzwa nemukadzi mukuru anotaura mashuku ekuti andika zvandiri zvaitwa nevabereki vangu ndimwe nyaya yatinayo iyi ndine nyaya zvakare mukoma KB yepa Epworth yambuya vane 72 years nezuro vakaonekwa vaine mwana muchibhegi vachida kunorasa kumarara. Mwana mucheche achangobva kuzvarwa. 72 years. Hey. Chiriko right chitenge noenda mberi mukoma KB zvadaro mukadzi uyu vachibva piwa maduties avo vakugara kudaro mukadzi wekutanga angaine pamuviri akatanga kushungurudzwa zvokuti vamwene vairatidza kuti vane munhu wavanoda iye havamudi. Kusvikira audza vabereki vakaishedzera kuti auna kuroorwa hapana chatakadya hapana chatakapiwa saka haufaniri kungouya sokutora kwavakakuita vanofanira kuzokupereka vachitadzoka nemwana uyu vachitibhadhirawo mari dzedu nokuti hauna kukura uchigara musango. Right. Asi mwanasikana akasvika pakutakura dzakachiti vabereki kana mati muchandiuraya kana kundiponda zviri nani mundiponde murimi kwete kupondwa nekuurawa kwandiri kuita nevatorwa ndati ndiri kushungurudzwa apa ndakazvitakura apo mwana airwadza kutarisa chikonzero anga aperezeka apo akazvitakura. Yes. Amai vemwana kusvika vati baba uriyai zvinyine namai vachona mwana hangadzokeri onai zvaari. Right. Mwana akazoberekwa mwana uyu ndine mashoko andakagamuchire kunzizvo kuti agomere cheko kuti mwana abude nezvange zvaari iye zvanga zvakatooma nokuti anga akaperezeka kana ropa chairo anganzi anga sisina ropa akapera. Asi akakwanisa kupona hake apona kudaro mwana asvika pa 6 weeks angari mwana iye akapona mwana musikana zvikanzi tiri kuda kuti aende kunoratidza vamwene mwana wemwana wavo gogo but pakaenda kuperekedzwa muroora haana kuenda neweukama ane munhu waakaenda naye asiri weukama asi anoratidza kuti ane zvaanoita zvakafanana nekushonga nhumbi dzebasa. Okay. Ndiri kuzama kuti kutaura hembe dzanga akapfeka makalazi adzo maoko akaenda makumbo kusanganisira nemuhuro manga mine zvinhu zvakafanana dzinonzi nezvuma madhikaus ndobva aperekedzwa chibva vaenda vasvika ikoko ndobva vasvika zvanti gachire mamoyo chiyera wave nemwana wedu we mandivigira komana kamunhu kachanditorera murume aka kamandivigira ndikazi kamainini kangu vamwene vagamuchira mwana but vasati vagamuchira mwana amwene havana kutora mwana mumaoko emuroora. Muroora akaburutsa mwana wake
ndobva agamuchidza munhu wakaenda naye uya munhu wakaenda naye ndiye akazogamuchidza chi vamweni right amweni achibva tora mwana uya vambokabereka vambotenderera nako vakutoshedzani vamwe next door way masivanda mamoyo akazoita mwana ka uyamuoneka mwana kabhozhwaka zvakaraka kamwana kakutota mwana ako kakuta sese kamwana kainge kachiri kufamba nambuye kudaro kakamira nevamwe ikokoko ndobva karegedzera chimbusi pup kachibva kaita kari ikoko zvikanzi mwana wako ndozvaita zvikanzi rimwe pamba iri kana kuti rimwe nepi mubvisei ende ndokubasa kwanagogo shairi right vanga vaamai vemukadzi kana amai vemurume but ndokubasa ende ndozvinoratidza kuti ndakura ndani wasikuru vanotodemba kuti katora nguva refu sei kasina kumboita pupu kari kumusana yes itikazodzi mbuya papi vakararisa pasi vagara vakatenderera makumbo kabva karariswa mukusoro kumakumbo saidi rekubvisa riri kwavari vakuda kunobvisa vachingonopedza kubvisa kudai so vakuda kuti vaone kuti vabvise kudai so bofu havachaoni ipapo konapo handichaoni chichi handichaoni right vapedza kudaro manje vasati vanotora mwana wega amwene vakazotanga kuudza vanhu vachitizvo pane zvimwe zvinhu zvaitika zvandisati ndanzwisisa mwana uyu hatauri but ndanzwa izwi rabva pamwana richiti isu chinokufadzai chii pakundibvisa popo pandiri nini asi amai vangu vachigara musango makavadzinga ndozvataurwa nemwana kusvika amai bofu bofu varwara paipe amai kutosvika vatobvisiwa pamba vatonzi vakutorapwa kubvisiwa kato amai izvezvizve vachibviswa mukati menzvimbo yekuchinhoye musi wesande ndo pandakaenda mukati menzvimbo yekunotoni ina amai ava musi wandanga ndafambira zvakare nyaya yemunhu akaita sei akatsvira mumba asi andazokwanisa kuenda kuna amai akatsvira mumba veukama cho ndinoti sori kwamuri ndo nyaya yakazokonesa ndisasvike kupi ndisasvike kwamora vari mukati mekurapa kudaro asi amai ava ekuzvinonzi ndichitaura no vanotaura shoko rekuti izvo munzeve dzavo zvakare vanonzwa muine kamwana kari kutaura kachiti izvo sei ndichigara musango imi muripo ende mwanakomana anova ndiye muridzi wemukadzi uyu zvakare ari kuti iko zvinozve akuzvinzwa iyi munzeve dzake zvakunzwika zvakare muroora umwe wepiri uyoyo akanga asiyiwa pamba uyoyo mudiki uyoyo kwanza akararamba make akanzwa zvakare mumba muchichema kamwana kacheche kubva zvabva chi mukadzi wekumba saka izvozvi muroora uyoyo akatiza chivadzukira adzukira bega murume uyu asare kuzvinonzi hana chi hana mukadzi uyu ari kumba kwavo uyu akatiza kaenda kumba kwavo but murume kuzvino ari kushevedzera kuti ina handizivi kuti ndingaita sei ndakuchimubvunza inini naiwe shamari mukadzi wekuteka kuti auye pamba akauya sei zvikanzi munhu wandikafambidzana naye kwemwedzi inodarika 7 months ndichidanana naye kusvikira musikana naamai vemusikana wandakatora mabest friends aiwa vanga vasingatambi nemusikana nevabereki vemusikana uyu wakadzingirwa uyu vaitamba naamai vemusikana akazounzwa ari mukadzi wechipiri alright so amai ndaitya uyezve ndiri mwana aitogara mumba pevabereki zvimwe zvishoma zvandaitonzi ndiri kugadzira kuti ndiendese ndange sati ndotoroora zvaitobva zvakare kune chi kune vabereki saka ndandakangofanana nemunhu angopiwa mukadzi chete but asina chainacho yes mudzimai wekutanga uyu akanobvisa roora here angasati abvisa roora that's why mwanasikana aiti vediwe kuno kundiri kutambura regai ndidzoke kuvabereki vachiti izvo haukwanisi kudzoka usina chaukabata nekuti wakatobviswa kumhandara wakatokanganiswa kumba kwevanhu unodzoka sei pasina chatakapiwa ende paakazoenda akaenda asina chinhu nenyaya yekuti angatambudzika saka iko zvinozvo amai ava manje vaibofu but shoko riri kubuda iko zvinozvo nderekuti izvo muroora akaenda zvakare nemunhu uye wakamwena naye pakutanga akanosvika pamba akanoona pamba pakaiswa pane mukadzi wokubaba muniri wepamba ipapo ndiye anomboya pamba ipapo achivatsvairira achiita sei paiswa mashoko ekunzi izvo kana inini ndisati ndadzoka pano hapana umwe achadzoka pano ndiani akasiya taura mashoko aya akasiya taura mashoko ewamuroora akati ini kudzoka kwangu inini pano ndokudzoka kwamama pano aish ndoda kuziva dambudziko rakaita kuti ndidzingwe pano inini wai vakasarudzira mwana womurume handina kana mari yandakabvisirwa kudzoka kwangu pano ndokudzoka kwavo pavo uyezve ndikupora kwavo ndibva wadzokera kwavakaenda kunotoni uku vamwene ava vari kunzi kudini kwavari kubatsirwa uchinzi kwanzi zvinogona kuita nani but izvezvi vari kumbotaura even izvonese patikataura paipa vaitoshevedzera kuti ndikwanise kunditaurirawo zvakare kune vanhu kana vari pavanogona kundibatsira vagone kundibatsira asi patakambaiposta pamwe pacho vaona rutaura chedzera kuti izvo
asi kuda mushonga vari kuuziva ndizvozvo mushonga vari kuuziva vadiniko kutuma nhume right kunana Chishashi vanoshedza muroora uye akadzingwa pamba auye vamukumbire ruregerero vataurire nemune zvakanaka. asi kana kuri kuti ndo zvaitika baba Pati anenge amwe nepamba pandiani ane masimba kana kuri kuti vadzoka nenyaya yekuti muroora ndiati ini ndinichaita kuti mudzoke wozokumbira muroora ruregerero wodzoka pamba vachigara pamba pamwe chete anenge ari vamwene ndiani anenge achitonga pamba ya pakaipa anotongeka ere murooro. regai tiendese kune vedare 0713938538 0713938538 muri kuchinzwa chekuchinhoi icho. regai ndingorova dhunge mutunge kusuna kwechemberi sudzurai dzikwananise dziri mberi apfaidzai paka Heathcliff right Antananarivo Kosi Gabera Madagascar Boroto West amai iharare kusora Suro Maneru nzvimbo iyi yakaenda magetsi. yes yaenda magetsi pane pamwe pamba panogara vanhu roja rakatira kubuda kumapasti 7 dzemanheru pageti ndokuona kuti pageti chii chinenge chiri apa ichi pane kasaundi kanenge kemwana ndokuwanika roja chikeredza mhere richishwedzera mai vepamba ndobva vauya kugeti vachiuya kugeti ndobva vaona kuti light kamwana kaka kamwana kakutochema kamwana kadiki kanogona kunge 3 months vichidzoka pasi hey kari kamukomana mwana vachibvatura kamwana kake ndokuenda nako mapurisa zvanzi wow ndo zvaitika but imimi chitorai mwana mudzokere naye kumba okay tizozoona mangwana. amai vasvika kumapurisa vakazorara nemwana vasisatya nokuti vanga vaenda kumutemo kumapurisa vakati tazviziva takubhukai pasi mune mwana wamanhonga pakadai zvakabira sezvizvi uyezve munonzi ani munogara parumu ipi panhamba ipi vadzokera nemwana nezuro zvakare vakabva vadzokera futi kuseni ende nhasi mapurisa ndo parinzi vari kuuya saka kutaura kuno kwatiri kuita amai ava ndo vangori nemwana hey vachimirira mapurisa kuti auye so kuti vazive kuti mukadzi here anofungidzira mukati menzvimbo dzavanogara pane munhu akamitisa mukadzi uyu saka azosiya mwana pakasiyiwa mwana uyu haana kuurawa akatoisirwa rimwe nepi pasaidi rekuti kana atota azopfekedzwa hey ndokubva aputirwa zvakanaka ndobva asiyiwa asi hapana kusiyiwa chinhu chinotaura kuti ndasiya mwana ndinani kana ndasiya mwana nezvikonzero zvakati kana kuti baba vake ndinhenge pakangosiyiwa mwana chete. amai vane pamba pakasiyiwa mwana vakura sei vane mhuri yakakura sei vane mhuri yavo vatori munhu aneimba ndivo varidzi vemba ipapo okay ende ndivo vakasitora mwana uyu mwana akaonekwa hongu neroja but amai vepo ava ndivo vakasitora mwana vakaenda naye kupi kumapurisa nekuti pamba ndepani ndepavo vane murume here ipapo pandakutsikatsika vane mwana mukomana here ipapo vana vashaipo varipo vakuru zvokutotika vanosvika pazera rokuti vanofanira kunge varoora mashoko anozotambireko ndekuti mapurisa vati vada kutsvaga ipapa kuti hapana here nyaya dzakamboitika sevanhu vakapomerana yes kuti izvo pane munhu ari kunzi akamitisa kana pane munhu ari kunzi izvo ane munhu wakadzi wari kunetsana naye nokuti vanhu vanogona kunge vachiziva nyaya asi asingabudi pachena asi mapurisa vakasvika paground sokuti vakwauri kuti nhasi vachasvika kuvira kwezuva vakomana vaya vemaheti vanogara vachikuridzira matirausi awa vanenge vasvika ende kana vasvika ndoziva kuti hatishayi chinhu tenant kana kuti roja rakaona mwana ere right munhuyi munhukadzi yes ya asati ave nemhuri aiwa asati Zimbabwe sei mwana uyu akazosiyiwa pagedhi repamba apo ndo mubvunzo mukuru kuHeathcliff Antananarivo Kosi Gabera kuti pane here chirevo chakapaka kuti munhu akazosiya mwana azosiya mwana pamba ipapo. tine nyaya yatakaita 2 months ago yekushe wokunze yepamba pakauya kuzosiyiwa mwana pasiyiwa mwana mukadzi akarova pasi yes asi apo pakasiyiwa tsamba kunzi ndasiya mwana uyu ndini nhengi mwana uyu aitozivikanwa kuti mwana wepanext door muridzi wacho akanga achinzi ndiye muridzi wemwana akaramba kutora chii mwana amai vakaguma vaenda kumapurisa ekusouthern park yes vaenda kumapurisa mukomana akashedzwa nemapurisa akaramba kusvika vazoenda akatomboisawo masales mukadzi anova ndiye muridzi aizikana kuti ndiye akasiya mwana kusvikira zvakare abatwa nemadzimai akaendeswa kumapurisa akambonzi mbosanodzokera kumari chii nemwana nyaya ikazotongwa
Izwa Zimbabwe. Nyaya iya inyaya dzinowandisa. Murume uya wekushe wekunze wokupomerwa mhosva achinziso torama ndemuridzi wemwana. Vakazoenda kuma DNA test. DNA oroshiviri binifo vakachiwemba kimati. Varume zvavanoita zviva zvimwe zvacho vanenge vachiziva. Mukadzi uya kutobogara naye pambaka. Ndokubva zvoenda. Right. Mapurisa vakatonga munhu nenyaya yekuti haukwanisi kuramba izvo zvichikonzera mukadzi ukambogara naye pamba. Kana mazobva kuma DNA test ndopa uchataura kuti aiwa zvauri kufungidza kuti mwana asi wako hazvisiri izvo. Maresults akazobuda mhuri yeZimbabwe. The probability. Ndikachirungu katiri kuda kekwa Tinashe Mugabe. Kwatsi kudira muri. Sentence yacho inoti netsere asi. No, vanoiziva muti peo right kuti inoti kudini ichibva kuna Tinashe Mugabe asi yakabuda nemaresults yekuti murume uya haaziriye baba vemwana. Yes. Ko amai vemwana vakati kudini mushure memaresults. Vakatora mwana wavo. Vakatora vane mwana wavo. Iyo yekuHeathcliff. Mwana ndewepo pamba apo. Either baba vacho o mwana komana wepamba apo ndiye ane mwana uyo. Zvinobuda chete pachena. Ndinonzi Prince Gandiwa ndiri kurowa. Baba Isabel. Ari kuti chimuri chiri kutenderera ipapo. Pamba ipapo. Why? Ndosaka ndabvunza kuti pamba apo pana baba vepamba here varipo here vapenyu here. Right muri yeZimbabwe muri kutinzwa izvezvi tipindureiwo. Pamba apa panogara vanhu vakaita sei? Pamba ipapo pane vanakomana vakura sei? Vangave maroja kana kuti vana vemuridzi wemba ipapo pane vanakomana vakura sei? Tipindureiwo tigoziva kuti kopama next door kozvimo Session. icho kwadi muri yeZimbabwe pane kuti paka Nyatsime. Chakunyatsime chiri kuti kudini? Pana baba naamai vari mukati menzvimbo yeNyatsime asi vanoita vanga vari mukati mekuzviitira zvitina zvavo. Kuita zvitina zviye zvekuti vanoda kuvaka kuforoma zvitina. Vachiforoma zvitina kudaro mai vakaenda kuti regai ndimogara pasi ndiri mukati mekuyamwisa mwana nekuti mwana wandiri kutaurawe 9 months. Vachiyamwisa mwana kudaro kwakangouya kachampupuri kadiki kasina niko kakaenda kakangotangira padhuze ndobva kasvika kachampupura ndobva kasimudza heti yanga iri musoro mamai ndobva kasimudza heti yanga iri musoro memwana ndobva zvaenda. Heti yemwana hapachisina, heti yamai hapachisina. Amai vachibva vazosiya mwana akagara neumwe mwana vakuenda kunda sei kunoforoma nemurume wavo. Nguva diki mwana akabva amhanya zvakare mama uyai kunoku. Mwana aita sei adzipwa ende mwana uyu aiona kuti mwana uyu zvaari kuita ari kushama muromo kuratidza kuti pahuro pake pane chinhu chiripo. Mai vachibva vamhanya baba vachibva vasvika vari kuzama kuisa chimwe huro resu vari kuona murume kana mwana kana kashama pane chiguri chaicho ende chiguri chinoratidza kuti chakawandira mukati panotangira huro kudzika ndo pachiri kuoneka kuti chiguri icho. Ndobva vamhanya pakliniki iri padhuze. Vamhanya pakliniki iri padhuze zvakani pakliniki no endai kuchipatara muchitungwisa. Ndobva vamhanya kuchipatara muchitungwisa. Vamhanya kuchitungwisa kuchipatara hapana mboita nguva yakareba mwana ndiye Sarai achibva afa. So mwana akafa chiguri chiri pahuro. Right. Chichioneka achina kugara chadzika. Mwana akabudisa maziso. Chiguri. So madoctors zvikanzi we want to make sure kuti chiguri here ichi ende mwana uyu kufa kwaita ndo zvakonzeresa here. Zvikanzi anofanira kuti aitwe postmortem. But vakazomuoperata mwana uyu atoita sei atofa ndokubvisa chiguri cheshe pahuro. Izvo chiguri chacho nabereki vacho vanacho. So zviri kuvanetsa kuti panga pakagara mwana havana maputi aidya vanofungidzira kuti chiguri chazobudawo maputi ende chibage ichiro maputi kuti abude chiguri chibude mumaputi chinenge chakakura sei mubepa remaputi ende mwana uyu haasati akudya zvinhu zvakafanana nemaputi ndezvimwe zvatiri kuita zvinogona kunzi munogona kuronga mune pisi chiguri ende mwana uyu haasati akudya zvinhu zvakadaro ende mwana uyu panga pasina zvekudyiwa zvakafanana naizvozvo asi mwana akazooneka aine chiguri pahuro kusanganisira nechampupuri chakatanga kusitora heti asi vazotenderera mangwana achona vachibva vanoona heti
ya amai vachona ndio yakawanikwa iri padhuze yete mwana aina kuwanika ende mwana uyu akatoshaika ya anga ari mwana ayuyu anga ari mwana mukomana padhuze panga pakagara kana kuti panga pachitambira vana ava panga pasina ere zviguri zvanga panga pasina zviguri saka chiguri chakabva kupi ndipo parukushedza chiguri chakabva kupi ende nesaizi yechiguri chacho muri yezimbabwe chiguri chandiri kutaura inini chihombe chiguru chandiri kutaura chihombe kuti chingave chiri pahuro yemwana saizi yeye ende chakapinda sei mwana uyu haasati akuita zvezvo kubata zvezvo achita sei asi akaonekwa nechiguru pahuro ya tine urombo baba Isabel nezvakaitika netsaona yakaitika nekushaya kwemwana asi sevabereki seveukama hapana here kufamba kwavakaita kuti vanzwe kuti chii chakakonzera kudaro iko zvinhu vari pakati pekufamba mukomakebe vari pakati pekufamba kuti vanzwisise kuti chii chakaitika asi nyaya iri kuvarwadza ndiye kuti havasi kufambira munhu ari kurwara kuitira kuti kana pano vanogona kuporesa vakutofambira munhu akatofa akatochererwa pasi yes rinova bundu rinorwadza zvachose kuti chii chakakonzeresa mhuri iyi yange nevana vangani right handinozobvunza kuti ivo pachavo vane vana vangani nekuti taitaura chete nezvevana zvezvemwana akanga atisiya uyu ya zvakaoma vedare inzwai munzwe chiri kubva panyatsime 0713938538 0713938538 munofunga kuti chiguri icho chakabva kupi vaiti chakazopa kuti mwana asafokete mwana ashaye pakasvika kuchipatara kuchitongwiza mwana anga chiri mupenyu no vachingosvika pachipatara ndo pakashayika asati tombobatsirwa mwana anga atoshaika zvakaoma ameno regai tinzwe vedare regai tinzwe kuti vari kunzwisisa nezvenyaya iyi kuti iri kubva kupi chienda kupi vanofunga kuti chiguri icho chakabva kupi timbopinda muchitoro timbotengesa baba Isabel pane ari kufona kaparunhare rega tinzwe kuti anoti kudini kubudikidza kani ichi chokumhondoro ngezi 0713938538 kana 0789600748 hello magonatani komarunga tagona magonatani tagona kuri tani kubasa kuri bwino munoona kuti murume uyu akakanganisa akambotariswa here brain dzake kuti dzonoko dzakamira sei haasi madrugs ya zvinogona kudaro ndameneja here obvious hapana mumwe munhu anopinda pawairesi achiti marunga kocherani makaza ndiri chaiye baba Mikaela vari pano saka muri kuti tani ko naimwe baba Mikaela pankhani apa nkhani iripo mano chakuti mwamuna anenge anisenzesa zvakuredzeresa ndo nkhani iripo saka panenera kuti aende akanyang'aniwe namadhokta kuti aonewe kuti nzeru dzache nzabwino penu zabwino rinda tangwera kuti zvinhu zvakuredzeresa zvikugurara makamaka vantu vaching'ono muno muZimbabwe kana akaenda kapenenguliwa kanyanganiriwa akaoneka kuti indi ari kutakura bvakuredzeresa anenge aribe murandu wakubaya nkazi murandu unenge uripo dzinenge dzakupitirana nakuti murau watu unititani kumatare ya mirandu kuyo unenge mufanikiso watiraona pankhani ya mudare waya kwa mtare mwamuna ule pena mtakumbuka akachita kansambo kandewo futi achisenzesa vantu vachingoreva kuti uyu nzeru dzache nzakuipa achimangiwa achirekererewa saka zvirafanana na dzimwedzo aikona mapata basa akocherani makaza baba Mikaela mapata basa mumonise apa wangu makaza afikisa magora nkwanambusha 68 years lero 68 years lero 68 wanchemero yobe makaza ari kuponi apa ari kubasa ndiko ari lero alright tichapasa benza alright mozoni moresera wano Joseph Mubaira katatu akambopwanya foni mushure munge aramba kudairwa paredhiyo foni zireke dzakawandisa anonzani anonzi Joseph Mubaira ari pachisanwa Joseph Mubaira po rikiti vu